Tariro Gezi has been bashed for giving advice kuvasikana vasati varoorwa. Hanzi musangoroorwe musati maita mari yenyu, musazonogarire masofa. Zvinova zvotsamwisa vari mudzimba vakatogarirawo masofa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So musikana agara hafarirwe nemadzimai kunyanya because mugezi vagezi Tariro Gezi aiwa musikana akazvinakira. So anyora yakati, to all my girls, stay away from marriage. If you don't have money, you will cry. Make yourself a rich aunt and make the rules in your own life. Izvi zvevanhu vanozotanga kuti I will never leave my marriage muchigarira masofa ezvika. Please respect yourself and your mother. This message is to girls who are not married yet. Empowerment is everything. Those already married, this message is not for you. Pane vabvumirana naye asi pane vakawanda vauya papost yake vakarwa naye vakati aiwa Tariro iwewe wakuda kuencourage chibishu tiri kuti isusu one man one woman vanhu vochata vogara pasi asi kana wakuti vanhu ngavaite marichi anti wakuedza kuti chii nekuti pane mamani dzavo anenge asingiri kuzadzikiswa ndo vanhu vanozotitorera misha yedu asi vamwe vari supportive vati yes you are totally right that financial independence is important. It's empowering to build your own life, set my boundaries, but also with the right partner. Marriage can be a supportive partnership where you grow and build together. So vamwe vari kuti zvakanaka chaizvo kuva nemari asi kusvika rini uchiita set your own rules. Pamwe pacho unotodawo munhu anombokutongawo kuti baby chirega kudaro. Financial freedom is everything. You won't be tied down pamunhu asingakude nekuti uri kuda kuchengetwa. The things we stay for tichiti ndoenda kupi can be bought and can be accessed by anyone. Asi nenyaya yekuti hauna mari zvinoita sekuti zvakanzi zvinotengwa nevarume chete. That house yauri kugarira ukaita mari yako you can buy it. That car unogona kuitenga zvachose. Well said, Tariro. If the marriage didn't work for you, don't vilify it. It's God's grace that keeps a marriage, whether you have money or not. So vamwe vari kutonetsana naye vakati iye yake marriage failed saka chirega kuda kuya pano uchititsvinyira neto advise tusingashande. Ukuwo Thomas abva angouya akati inini vachishande munongondiziva one ndiri timu re love. In life we all need a partner. It's just that munhu wako chaiye anonetsa kuwana ende ukamuwana unomuwana ari murombo for women or for men unowana asina kana nyashi. That being said, pamberi nechibishu nekuti hatina time yekumirira kuuya kwemari okukura kwenyashi. Isusu tiri kutoda zvekutodanana nhasi kwete mangwana. Vamwe vari kuti ibed advice. It's good to empower yourself, but marriage is a blessing from above. It's worthy, never fades. The problem is unenge waroorwa nemunhu asiri right. Just marry the right person. Upamaisa God first in your union and submit to your husband. Marriage is not a business fueled by money. It is fueled by love, loyalty, trust and respect. Zvese nomunamato. Ini ndakatogarira microwave sha. Unoda kuti ndiende kupi ndichisiya maplata angu ekugranite side. Naimi kusiya rice nekosolo. Regai ndizvigarire zvachose. So vakawanda vari kuti iwewe Tariro Gezi regera kupinda muma relationship une bitterness ne brokenness yawakabva nayo kumashure uko. Marriage is only sweet when you are married to your best friend, even if storms arise. So this advice comes from someone who experienced an unhealthy marriage. Kuna avo vakawana my healthy marriages guys kana guys chimwe chiri kuitika ndechekuti vari kuti iwo musikana anombonyatsoshanda kupi chaizvo timu rinoita zvemanjozo timu rinoita zveminga. Now she's out there achiedza kudzikisira marriage. Sisi nemiwo mutsvage basa. It's not even hazvishamisiri kunzi kwai unoswera uchichohwa nama sugar daddy ozouya panoti kwai be a rich aunt yauri kuwana nekudanana navarume vevanhu. Guys vanhu vemuZimbabwe soka vanokudya vari mupenyu kukutsenga usafurire vanhu iwewe. Suni nyashi iyoyo ichange yasvava unenge wabuda mumarket. Mbinga idzodzo dzinenge dzakutsvaka vari fresh. Ipapo unenge wakuti dai ndakaroorwa zvangu. As a
as a woman, if you cannot submit, then don't get married. Saka iwewe gezi kana wataura kuti haudi submission, unoda kuzvitonga uchita marules ako, yes, you are doing well. Ramba usina kurorwa. And as a man, if you can't love, don't get married. It's the duty of the men to love their wives properly, and she will submit naturally. Saka avanataro vari kuti ivo as women we can never submit. Kana iwo wazvitadza chirega kuda kufurira vazukuru, can we even say that you are rich? Problem ndeyekuti muri busy nema spiritual husband vachakupai ma reasons ekuti musa submit and a husband kuti murambiwe. They promote what they call independence. A woman was made for a man, and you need one, my sister. Marriage haina kukushandira zvokwadi. Akakuudza kuti marriage masofa ndianiko. Paunenge wadane munhu anenge ane masofa ere urudo, kuvasina kana rukukwe vakagarira naimi. Hapana nyaya iripo. Pane vari kuti vakagarira zvirugu zvehuko, and inini I'm making my own money as a woman. Asi nyaya iripo ndeyekuti tinoda kukudza vana together. Yangova yowe tarogezi watrenda kuno, yowe taro watrenda kuno guys. So munhu anozosvika 50 years wozomunzwa akuti ndiri kutsvaka murume, ndiri kumushaya, ndi blame varoi. Chino muchingotevedzera feminism yamusingazivi guys. Vana Oprah Winfrey havasi married, asi vanokadanana nemurume one for the past 20 years. Vatori vese inyaya yekuti they never legalized relationship yavo kuti ite marriage. Asi isusu kuZimbabwe tinongoti vanochaya mapoto Oprah nomurume wake. Ndo mafeminist amuri kutevera iwayo ekuti anenge achitori nepermanent boyfriend. I agree with 100% of men vachamutuka, but most women understand what she meant. Pane vanhu vakawanda vari kuverenga nyaya tarogezi iyi vaine nzara, ndo pari kupa bitterness yavo yekuti isusu tagarira masofa chino, but ukatereresa chaizvo zvaari kutaura guys, ndinotobvumirana naye tarogezi. It is good to be empowered. Usamirire kuti ndoda chakati baba ningi hatina munyu chino. Ivawo mukadzi wa Proverbs 31 uya anonzi kwai waimukira mangwanani achiruka zvirukwa zvake achimanya uko left right and center. Ndobvumirana naye nekuti tirimo marriage, asi chabuda hapana kuedza kubatsirana nababa otonzwa kuti wakutondiendera mberi zvimutemo hobho zvisinganzwisike zvinoita kuti mudzokere kumashure. Zvino kana uchitori wega zvawaronga ndizvozvo zvaunopasisa, kwete zvemarriage izvi zvakadhakwa. Vamwe vari kuti inyaya yekunzi marich anti, ivavo marich anti vazere chibhisho mupfungwa, vakabvisiwa mabhurugwa nevarume vangani. Hakuna rich anti anoziva nzvimbo 1 guys, tese tinozviziva kuti iwo mariches acho iwayo anoda une connection. And for vanhu vanenge vanatarogezi munenge mutori endowed nenyasha yakakura, saka obviously zvinongonanga ikokoko. Unotokungura nekutozvishora nekuzvibvunza mubvunzo kasingaperi. Handina kuti marriage haiite, asi kwandiri ndakatoona uye ndiri kutoona kuti ndakatodzokera kumashure nekuda kukudza mitupo yevamwe vanhu vasingafungire vamwe. So vamwe ndo varingoti aiwa tarogezi tamunzwa point yake. Vamwe vakadziwo they are very supportive of that idea, vari kufara kuti at least pane munhu achagona kudzora vasikana vechidiki kuti vasangomanyira mamarriages amwe for the wrong reasons, asi kuti vagone kuzvimirira vega. Tine vamwe vatinoziva varokwa 40k apo mangwana vanyengwa uko vachingodaro vachingotsvaka mari. Hey guys, unotopera. Musakangamweka guys kuti kunukwa unenge usina kuendesa mombe, unenge watobatira ipapo wotorovera basa mberi sekunge unenge wavhunduka ningirikini. Woisawo mari yawaisayo kana chiprado kana Honda Fit uchingodaro. Asi munhu kana asvika kumba kwavanenge achizvita rich aunt akamirira knight in shining armor asi apedzewa panonaka neharari yese, ndozvekuzonzi munhu akazobviswa 40,000 yake akurorwa. Vanhu vati aiwa ningi uya ndakamuhwa imvura, uyu ningi uya ndakamuhwa imvura. Wozoshaura kuti kumvura yacho yanga yazika mwanenyika yese iri kubva nechepapi. Wozoona kuti aiwa inyaya yekuti pese pawafamba unenge uchimbokumurwa, vanhu voziva kuti mvura dzinodai. But anyway, ndo zviri kubva kuma netizens vari kutotuka tarogezi vachiti maybe iye anoita zvinhu zviri siri straight. Guys, isusu hatizivi kuti tarogezi anoita nezvei zviri straight kana kuti hazvisi straight.
iye angopawo advice. But problem iripo ndeyekuti isusu senyika hatidi kuudzirwa zvekuita. Tiri kuti nhamo yakatigara ndare, tobva taita vanhu vanoda kuuya vachitiudzira kuti torarama sei, tisawane mbinga dzedu dzinotirovora. Imi kana wazviwanira mbinga yako, waona kuti apa panodyika apa, aiwa pinda wotambura urimo, wogarira masofa nemicrowave iyoyo yawakasiya isiko kumusha kwamai vako. Iwewe ndiwe muridzi weupenyu hwako, ndiwe unoisa your own decisions. But hazvirambidzi vanhu kunyora zvavanoda pamastatus avo kana kuti pamawall pavo. Problem iripo ndeyekuti isusu tisu tingori nezhara chete, tinoda kurwisa vanhu vasiri kurwa nesu.